Ine murumana kuti basa rekungotendera chete akakwidza kuno ahatengese mengo ahatengese kana air. Guys, please, mirai. Sorry, that's not all, guys. No under 18, guys. Please, kala muchiona nevanyangani. Please, guys, please. Please, nokumbirisawo. Musaone munhu uyu, guys, nevanyarikani. Ndapota zvangu kana isai my headphones. Isai my headphones, alright. Sezwa ndakaita izvi. Time basa ndikuti akapinza nekunge chimwe chibrother trouser akabata nekona yegaro kwakafamba kudai iyo basa ndinongoti mandasadza ishoma nezinotakadya nebhinzi nhasi nemuriwo hazvisurwe zvinoshandirwa mukoma anofanira kushanda nezita raJesu Kristu. Saka imi kana makuenda kumba handigoni kukuti endai munoita zvakati nezvakati. Chandinogona kukukurudzira ndechekuti endai munoongorora murwere wenyu marwarire anoita nguva dzaanorwara. Now ipapo ndochikubatsirai kuti kana achita marwarire akadaro chiregai kuita 1 periods, itai ari matatu. Pastor. Mumwe ana chidhori ane kiti kana imbwa. Unotoona achikisa imbwa achienda kubasa. Saka indakabvunza kuti zvauri kukisa imbwa izvi uri kusvotesa ani? Pastor. Uri kuramba murume asi uri kukisa imbwa. Uri kusvotesa ani? Yeah. Yo, is that okay, okay TV, right? That's your new favorite channel started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. Guys. Apostle Chiwenga, Prophet Makandiwa, na Apostle Kapandura. Guys, this video is fire. This video is fire, guys. Nderana banguza. Nderana banguza parapa. So, if you know kutori banguza, wana uri kutsiurwa tuwa uri kuzwa chokwadi. Agara warwa mabude, guys. Because this video parapa uchatoti unangwe chete. Ene kana wanangwa ka ucha subscribe or like bozi. Iri kunakidza video rachona. Riri kuspaka, so just gotta be patient. Just gotta be patient. Uchazonangwa wakadzikama uri musofa uchinwira to tea yatika because pane zvinhu zvichauya zomboda to tea kuti udzikise ende mira unzwe Holland anitika chingoni pa 10 seconds chete dzekuadvertisa chete then ndobva natanga video rineri aritika So, to all those who want to advertise by this channel, the numbers on the screen. To all those who want to chat with me by WhatsApp, the numbers on the screen. To all those who want to support this channel, the numbers also on the screen. Boom, warimtombo shava, wanogerwa. Gerwa in the next card. Baba shop. So 10 seconds out the adverts appear. Boom, regatima noku. Husbands, love your wives as Christ loves the church. The scripture puts Christ in a relationship that creates a spiritual obligation to take care of the woman. So the weaknesses of the man, of the woman, as announced by Peter in verse 7, they might look like stumbling blocks along the paths of women. But if you look at these scriptures now, Ephesians 5 and 1 Peter 7, you discover that if women were strong and not weak, men would have nothing to do. Right. Honor the wife, nourish the wife, protect the wife, as Christ does to the church. So, instead of looking at the weaknesses of women as an area of scorn,
we must look at them as opportunities for the strength of men to manifest. Yes. Yes. Why should women be nourished by men? Because women cannot nourish themselves. A woman who goes to work will say, nourishment, I can nourish myself. I actually bought groceries for myself for this whole month. And God will then ask, why then do you have a teddy bear? Munani 28 years. Chidori uno chidi. Andi tinogona chikafu kutenga. Ko chidori munani 28 years ndechei. Vana vari kuzviziva here kuti zvidhori zvavo ndiwo unazvo iwewe. Izvo pauri kutenga chidhori uine 29 years. Panzvimbo yechidhori paifanirwa kunge paine munhu. Handiti unombochibata so kana wakarara wombochitsamira. Izvo zviri kuona hausi kuona kuti uri kupeka bichara. Unotanga. Guys, pane chinhu chinondishamisa, like, actually, why is it girls angotanga kugara ega anotanga kuti, hey, I'm independent, ndozviitira zvinhu zvangu ndega? Come on, you're an adult, you're supposed to do your stuff on your own. Udaitirwa nani? Vambonzwa vakomana kutaura vambotaura tanzi I'm independent, mukomana kutaura tanzi ndiri independent. Uda kuitirwa nani? You're an adult, come on. Chichigukuchira uchirara nacho uchapedzera wakutaura nacho manje ndakuenda kubasa. Chidhori achimbotengwa nemukadzi mukuru ufunge asiri lonely dakala. Saka ingatichisiya pastor aina kunaka. Kana uine chidhori usarase, handisi kuti chakashata. Tiri kungoti dai Mwari akakurangarira akazokupa munhu anoreplace chidhori ichi. Dambudziko rechidhori ufunge nderekuti musi waunorwadziwa nemusana achigone kuzoenda kunotora mapiritsi mukabhoti. Murume wega wega ane chirwere chaainacho chinoda kurapwa nomukadzi. Hakuna asina, ndosaka wese ane mukadzi akatoadhimita kuti ndiri kurwara. Wese. Ndava iye Mwari ndiye akadiagnose akati hazvina kunaka, kureva kuti pane chirwere zvani ndizvo zvoka chakarapwa nepiritsi rinonzi chii? Mukadzi. Saka imi kana makuenda kumba handigoni kukuti endai munoita zvakati nezvakati. Chandirogona kukukurudzira ndechekuti endai munoongorora murwere wenyu, marwariro anoita, nguva dzaanorwara. Now, ipapo ndochikubatsirai kuti kana achita marwariro akadaro, chiregai kuita 1 piritsi, itai ari 3. Aiwa, mirai piritsi reri. Guys, piritsi rinonwiwa, piritsi hariitwe, guys. Kumalaka. Piritsi reri. Ndazvo piritsi reri. Saka ongororai murwere wenyu. Mune murwere musamudzi kuti hanzi uri but murwere murume wese. Neni panapa ndine urwere hwandinawo. Panapa zvokuti Jehovha Samasimba Ose akatohutadza urwere hwe. Hazvipedzwe naMwari izvozvo. Ndava Mwari ndiye angadai akati kana zvirizvo oti nyamu dhirezi rake wopfeka ouya kuzogara neni, but akati aiwa ini ndini dhokotera, handizi piritsi rinonwiwa, ndombagadzira mukadzi akagara apo uyu. Saka chamunotanga kunoita manje ndechekunodiagnosa. Ongororai murwere wenyu, torai ropa,
torai mvura, cherechedzai chiso. Vana chiremba vanokudza kuti guys, muona zvandiri kuona here? Aiwa zve, this lady ari kuramba achibuda uyu ari wani. Kamerameni anga ine crush nemunhu here uyu. Kamerameni anofanira kutaura chokwadi. Iri rinofanira kunge ranga riripiritsira kamerameni because uri kuramba wakanaka munhu wani kana ndiyewo. Hayi ndokudzinga basa ini. Unogona kuti uchipinda muchipatara savanokudza kuti iwe une depression. Unonzwa vachiti ndiani akafa mazuva mashoma apfuura sevanoprofita. Mai vangu vakashaya. Machiona sei? Pameso. Wongorora kana wango murati. Oh guys, ayo wakala ndimiwo guys. China mayava guys. Amayava mbiri yawo ndei guys. Kune vanoziva munhu uyu guys, please highlight us in the comment section. Mumbonyatsotuza amai ava ndanezvei guys. Vandanezvei mumuzava guys. Dzidza kuona zvirwere pavanhu. Saka murume wako ndo chinhu chokutanga chaunofanira kunzwisisa mumba imomo, kupfuura maremote TV, kupfuura microwave. I want why? Umanonyazoti pa isometric view yemunhu aumana wambutanga wati mberi mbuvha. Aiwa guys, please tell us about this lady guys. Please. Murume wako ndo chinhu chokutanga mudzidze, munzwisise, muzive. Mozobika zvimwe zvese izvo, ziva murwere mumba imomo. Kuti urambe uri chiremba wepamba ipapo. Ziva ndava murwere wese anofarira chiremba anomunzwisisa. Tende murumana kuti basa rekungotendera chete akakwidza kuno, haatengese mengo, haatengese kana air. Guys, please, mirai. Sorry, that's not our guys. No under 18 guys. Please, kala muchiona nevanyakani. Please, guys, please. Please, nokumbirisawo. Musaone munhu uyu guys nevanyarikani. Ndapota zvangu kana isai my headphones. Alright, says vandakaita izvi. Time basa ndikuti akapinza nekunge chimwe chibrother trouser akabata nekona yegaro kwakungofamba kudai iwo basa ndinongoti manda sadza ishoma nezinotakadya nebhinzi nhasi nemuriwo hazvisurwe zvinoshandirwa. Mukoma anofanira kushanda nezita raJesu Kristu. Sadza ishoma ndigute sadza hapana sadza rinonhongwa. Mukomana weGlory Ministry, be a hard-working person. Usati wakwenda unonokanda mayusa chikapo chengeta tsuro, chengeta nguruve, chengeta huku, unopabuda chete nezita raJesu Kristu. Kuti basa rekudhimanda mari vanorukanda mayusa guys. Muruzviona here? Mari nyasonyadzisirai mufundisi, nyasonyadzisirai muchechi. Shoko ravo riri controversial. Just tell us kuti zvavari kuita izvi zvotenderwa here muchechi. We need your opinions on that. Inini sofa hangu handiona hangu zvakashata, but ndozoona kuti sometimes anozombonyadzisira intentionally. That is why ndisingazoda kutangisa ndinotinakirwei nawo mudara but vanenge vachitongwenjenura zvinhu zvechokwadi zvezvitoshanda. Saka vari kukanda mara vari nyadzisirai mfundisi nyaso pamanje yakagura mukati kuita sadza jaya nokuti mukaripakura kudai imbwa dzinohukura kuti kufunga kuti tiri imbwa yedu asi anopedza semukonde rakadai. Unigwadzongera tanga koka kungeraona nyoka brother shanda ine simba nezita raJesu Kristu. I legend. Mdara legend guys. Mdara akaipa uyu guys. Mdara akaipa uyu. Roti rapedza kudya manji, rapedza simukonderia, rokochitsvaga newspaper, wetokumonerwa kudai.
kuti 1 hour kunge riri kutota tambo kana vachingoti takuwara neweti uri kuti mune munhu uri kutota tambo here isingaperi shanga nesimba nezita rajesu kristu there hardware to pesa shanga nesimba vandinzwa vese simutemo ukamudenga john tati vakomana vese pabasa nemiwasikana nzara dzekuwedzera dzakanaka paweekend patoona time yekushandisa nzara dzako kwete kurebesa nzara dzinenge dzegudo dzisingagoni kukwenya kuita mwana musikana nyope isingagoni kutengesa kana mazipi kana chii achingozvikudza kuti ndine phd chipepa isi mari mfana isoti nazvo zviri kumadziro kana ukada kuroorwa nemurume uri nyope yakadaro munomise unofunga kuti kana nyama yapera mukakange chimbo iyoyo mukabikirana tarisai kuno musatarire asi mungakange tsvimbo mukabikirana. Guys, at least ari kufamba netheme ka, because this is the year, this is the season of building, so zvekulaka obviously, but manje language unoda mukomana ane chimuko nemusikana wane chimuko tiri zvokunyope mwana musikana asingagoni kana kubika sadza anobika nemabundu ukamuti harina kuibva anomunyamisa miromo zvonzi pachirungu protruding your lips radimabika tiri kukudza kuti iri nemabundu rinosurisa hatidye mupishi wakadai sadza ngarinzwe mukoti kana waona naambuya wadzva kana waona naambuya nhasi uchatadza kusimuka kuchinja chaneu nhasi because ndambokuudzai kuti musaone lekanyari kari vhidhiyo iri, so kana waona zvako naambuya veto ndekwako kukanganwa kuti waidhota tichidyayiwa tichimupisika kumagalo izvi zvinovakupisika vega vakudadira vabereki mwana wese ngaaremekedza vabereki vake nezita rajesu kristu ngaaremekedza vabereki vake shanda nesimba iyezvi by tomorrow zvichakubvunzai 1 iwe uri kuitei vamwe munotiza pano ini ndiri muapostol wechechi ndinorima ndinochengeta huku ndinotengesa muriwo ndaiudza umwe wafundisi ndikati imba yangu inoi 22 ndinika from the garden ukaenda pamazowe ndinonzi capsivira ndichifunga ndopa ndichagara ndikavaka inobhindura iyezvi kukwekwe ndakapedze mweri pedo nameya yaunoda diagram kuti uipedze kuitenderera kwete ndiri kuba nekushandisa maoko musi waunodzoka kubasa uine stress watukana nevamwe kubasa achigone kukubvunza kuti nyaya ichayatangira papi chidhori chitedhibechechi saka hazvina kunaka izvo past andizvakwana mai mumwe ana chidhori ane kiti kana imbwa unotoona achikisa imbwa achienda kubasa saka ini ndakabvunza kuti zvauri kukisa imbwa izvezvi uri kusvotesani pasta uri kuramba murume asi uri kukisa imbwa uri kusvotesani wana iri vhidhiyo iri hakuzokuri kansela zvako kuti kurisera kanaro uri kunyanyonakidza guys, vhidhiyo uri kunyanyonakidza ira uvana shuwa munhu mukadzi mukuru akasvika kudai kwakuisa imbwa pambedha kuti hanzi its my best friend varume imbwa obva watora onobigura bhowa mutupo wakadai so. All right. But guys, very practical. Inini I once heard this other lady aitaura iye kuti
aitoda help because aiti there is this other time friend yangu ekumasebhabhu yakandikoka, and then there were dogs, and the dogs started licking and licking and licking, so now I'm addicted to being licked by dogs. And then mbwa dzaitoziva kuti dzinonona nzvapai andozvona. So iye aritaura kuti the way they lick, the feeling cannot be replaced by anything, so I'm now addicted. Zvinondodii. At least wakabuda pachena anga kutsvaga help, anga kuona kuti zvaari kuita hazviite. But guys, this is really happening. Mumazimota aya munoona nemazimba aya mune muchitochiva aya. Vana baba vanenge vasimo mweme. Munotoitika zvakawanda. So as much as we wanna laugh, guys, since this video is funny, but on the other end, these are serious issues and zvikutoitika. Kana imbwa dzakashata semashatiro akaita varume, unoidii imbwa? Handiti une imbwa izvozvo? Asi uri kutaura futi kuti handiro urwere kuti varume imbwa, asi une imwewo uri kusiyira chikafu. Pastor, ko sei vakadzi vachiti varume imbwa vobva vachengeta imbwa vakadzi vacho? Guys, wese munhu anoti varume imbwa, they have to know kuti their father is included. And if their father is included as a dog, which means that their father gave birth to a dog, which is here. So teze titongori imbwa futi, the cycle continues. Nandimukupaona ma. Saka ukati varume imbwa zvishande, because baba wako imbwa, baba wako akazozvara imbwa, imbwa yacho ndiwe. Ndakaita algebra. Saka ndogona kukonekta zvinhu. Inga imbwa dzakanaka wani munadzo mudzimba. Necessary dogs. Necessary. Yeah. Pane zvimwe zvinofanira kuzorambidzwa nehurumende pasi. Hurumende inofanira kuti kana munhu ari single haafaniri kuita imbwa dzinodarika 1. Kangoita 1 chete. Hanzi natatenda madekwane ano zvimwe zvichapita muchoto. Let's leave this one. So the weaknesses of the woman were not meant that men should ridicule women on their account. They are the ones that occasioned the whole union. We basically need one another. Yes. Men also have their own weaknesses which cause them to need women. When men get married, they don't marry on just desire. It's a need. Marriage is a need for a man. He can't live alone. And we are happy that men are not shy to say, I need a woman. I don't know why women think it's a score to make when you say, I don't need a man in my life. It makes you proud. Men don't feel proud to say, I don't need a woman in my life. Because they understand the course of nature. But that men are capable of protecting, nourishing, and loving the women. It's in the instruction of God. Love your wife, nourish your wife, protect your wife. You are capable, and this is why the instructions are given like that. Okay, guys, he's actually telling the truth. Us men, we don't take pride in not needing women. I don't know if people do that, but we actually need women. So I'm single right now, and I feel like my life is not moving forward simply because I don't have a woman with me. You know, there was a time whereby I used to say kusarora kuseva mari, and it was a practical thing. Right to shanda and to save mari. But right now I'm in a situation whereby kusarora I'm losing money because there are some things whereby I need help right now. Not like no, business wise. If I had a wife, I can jig up, I can die.
akaita izvi zvandandifanira kunge ndichizoita izvi ini denda ndatomhanya kumari ukuku, you see now. So you actually say that I'm losing money each and every day simply because I do not have a helper. So isusu hatisi vanhu aive kuti tineshara kuti hey, I'm independent, kana tunozo kuti hey, I don't need a woman. No, we need women. So I think women, they just be talking this out of emotions, not what they really mean it, they don't need men. My statement ekusimbisana yayo. Chechipiri ndati hakuna murwere anoudza chiremba mushonga waanoda. Ini ndikatanga ngoti mukadzi wangu zvininipise, ndati murwere akutaura mushonga. Kureva kuti vakandipa kuzvininipisa ikoko hazvisi kuzombondirapa inini. Ndava yese mishonga yandinofarira handiyo inondirapa. Saka zvinhu zvinodhimandwa nevarume zvimwe zvacho handizvo zvinozombovaita kuti vave vanhu kwavo. Saka ndinzwisisewo amaipapa panyaya iyi. Hakuna chinhu chinogona kuitwa nomunhu akaroorwa chingaite kuti mumwe wake arambe akatendeka. Ndava unogona kuita zvese ukazvipedza asi mumwe wako agokumukira chete zvakadaro. Chinhu chimwe chete chandinozivawo hangu ndakamira panapa chinongogona kuita kuti pauviri hwenyu muregedze kurasisana. Chinhu chimwe chete chinove pamwe ndo chisingadiwe navazhinji. Vanhu vangageze, vanhu vangapanane mari, vanhu vangafare, vanhu vangatambe marekodzi, but zvinogona kuzongoti makavarayirwa mumwe anongomukira mumwe. Unzwa kuti abuda nomumwe mukadzi waenda. Ndo paunozochema ndava kuti ko zvese wandakadi. Chiko chandisina kuitira mbunda uyu wemuzambiringa. Wapedza zvese asi panobuda mazambiringa ebundo. Chinhu chega chandinoziva chinochengeta mumwe hakuzi kukutya kwaanokutya nako iwe, but kutya kwaanotya Mwari nako. Moms varikuda kusandurudzwa, guys, kusandurudzwa. Inini ndiri wemedia apa guys, paitsingwa munhu basa. I don't want to lie to you, paitsingwa munhu basa. Ndo unonzi kutadza basa manje uko. Tadza basa. Ini zvatichafokasi mane mari dzekutaurwa yemapiritsi. Tango busy kungoona mai ava. Hamana hai. Kutya Mwari kwomurume wako ndo kuchakuchengetera murume wako pauri. Mukadzi wako akatya Mwari achengetwa pauri. Haachaita zvimwe kwete nemhaka yekuti anotya iwe, but nemhaka yekuti anotya ani? Mwari. Ndava akatya iwe unonzvengeka kai. Hauziwo mundipresent hauzi kwese. Unonzvengeka. But akatya Mwari wachengeteka. Asi achitya Mwari iwewe manje chimusapota kuti kutya Mwari kwake kuve nyore, asafunge kuti wakairasa pakutya Mwari. Saka chinodiwa manje mumba ndechekuti kurudzira naye, ukatoona kuti mumwe wangu anotodawo zvekutombonamata, yowe kashoma kamari kamawana ikakauti ndinangu ndingasare kumba nhasi weenda. Kana paine kaprojekti kari kuitwa itai. Panzira nababa vari kusangana nababa endai. Watomboona kuti pane kakutombotya Mwari kari maari kasapoti. Ndava ndo kanokuchengetera munhu ikako. Saka kana Mwari wachengeta, nguva dzaanochengeta, pane nguva Mwari dzaanoti alright ndachengeta muswere wese ndakukudzoserawo murume wako, iwe uchigamuchira murume wako. Handiti ndizvozvo? Woratidzawo kuti murume ndiye wako. Woita pako, Mwari woita pake. Okay guys, moms aside, and let's talk facts. Zvekutaurwa naProphet Makandiwa chimbokangano ine zvamoms. Tiri kuti isusu
madzimai handiti imwe weakness yamuinayo kubhora uko unonyatsoziva kuti murume wako anoda Manchester United or City whatever Manchester jet but unonyatsoti timu yake ichitamba neimwe unotanga kumusvotesa unonyatsoziva kuti anoda bhora nemwoyo because anenge akapinda nemwoyo nedzimwe dzenguva anenge akabhejera timu yake wotanga kumusvotesa hey arowa timu yenyu hey zvazodai hey zvazodii saka iwe unofunga kuti unogara iri mumba imomo haufa wakagara because munhu akangoisa maemotions pachinhu chete ukangoenda against that thing hakutokona kunge muvengi and anenge achitokona munge muvengi but manje isusu vari kunze manje tikatanga kuti akarambirana bhora zenziri nyaya zina nemusoro anditi but to him it will be like a real world and kana vakatotenga Mbappe anenge vakatomutenga zvishuwa Mbappe anenge vakatomutenga so zvinhu zvinomisa relationship what am I saying tuntu diki andosvika padeni wakamutengera wakajezi haasi kutozviziva paipai handiti musi wekuti ari kuendawo kubasa casual pakurwawo tu casual chichi anongosvikobva angoona pambedha pane kajini kakaainwa nekatshirt kemanchester handitika City kana United whatever yaanenge achisapota iyo handitika utoona paine kajezi zvako chikachisaoa munofarira kamanchester ndikakutengerai chichi waketa hauna chaunobva manje vakadzi vakaziva weakness yako anoshambadzira raiti rese imba inoparara but anyway let's get to our video but I'll try kuona ndakanyasofocasa so ndakarwa serious because sinofunga nezvamai varamo sira mwari kuti aite pako topanda problem ipapo kwakutobatana murume nemukadzi hanidia ichata mhipi ichakatoronga hani pasina chimuko apa nyopi kumwe murume akataura kuti mukadzi uyu ndakamupiwa naMwari kuti andichengete shuwa kurorera kuti uchengetwe nemukadzi saka mvura isiri kunaya unoshura iyi hazvitendero kuti mukadzi murume achengetwe nemukadzi unokuzvinzwa mumwe mwakomana nyope vanotsvaga musikana anenge ane kadhigiri kuti aone kuchengetwa zvinonyangira exactly guys ndimune rumwe group dare revarume guys makambopiwa question yekunzi mari yemukadzi inoiswa pabudget here trust me guys vakaita world war guys chizomurume mukuru kuti mari yemukadzi inoiswa pabudget unapfana newo fuita zvechikoro ndikangotsvaga chimbo andidwasunzaimakuzibagirande isai maoko pasi unzi ari kuright nekuleft manzwa here zvataura gandai mazvinzwa here chikutukupanhasi be a hard-working young man shanda nesimba nezita raJesu Kristu. I'm not a lazy pastor, no, I'm a hard-working guy. Baba kuti vanogara vachitika pandwa zorora every meeting iwe toda kuti uzorore iwe ndikakukwadza mwana wangu iwe ndikati ndimumanikidzei iwe wakakukontrola here neunyopi kuita mukomana anorara kusvika gumbezi rabvaruka mupendero achiti kana akarara kudai munoona kuita chapuvhe mumagirazi nezvitsuro paanovhura hwindo kudai ndudzi kufenda kuti pikwa asi ndudzi kufenda pane kwena uzonzi gumbezi racho rikatsengwa nemombe inoita zamu my spiritual leader anonzi Bishop Ngorima Mavis mukamubvunza agara achiti musoro wako hautore mushe iwewe ndapureja 3 years kuti handina dhora randotora kubva kuofisi ndoisa kubasa raMwari vachinindongedza kuti musoro wako unorwara here iwe hauna mukadzi here naana ndikati naye vanodyei ndikati vanodya Mwari vachindikongora musoro asi handina kuchinja ndakati chauya varume nemadzimai nguva yekudyara guru ishoma asi kana tokohwa nezita raJesu Kristu mugaro unowaya
ndinokona chimwe chimutende chisingabvise taiti chine mashave basa ndinokubvunza mubvunzo kuti ndinobvisira pagroseri kana paneti rigorkipa izvizvo mungasunga zvako zvoida kutamba nesu kuti anhu kuti edzi levi vanobvisa ndisaka kutorera edzi levi yacho gavhumendi inoziva kuti hauna kutendeka saka ichifanira kubatira inobvisa mukondombera levi yogobvisa pds un but mwari haana kudaro bhuku rinoti uye nezveguru zvese kuimba yekuvigira ngatiomberere mwari anotitenda mhani mwari anotitenda akati hutai zveguru zvese zvakakwana saka wese guys, echegumi tingatozoita further confuse people. Tingatozoita further confuse people. So I think for today we have to stop right there because it's God KTV Media tendi kuti under the New Testament people have to pay tithe. So reka tigumire ipapo pamatsiurwa pakwana because kumwe kwesoko it's about tithe. So this video was fire, guys. Moto takutsiura iwewe Bhanguza iwewe watsiurwa. So now it's up to you to go correct yourself, go work hard kana washanda nesimba uadvertise pa this channel. Ndokuadvertisira ini ndokubaza kwangu kuadvertisa ndokunyazo kuadvertisira basa rako iwe handisisina chekutaura zvakawanda maudzwa apa than to just say subscribe, like and share. I'll see you on the next video. Peace.